Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Passion Java Panganai by Beth anyora pa Facebook pake akati Habvisike, haasungike, haakudike, saka muchaita say. Of which guys the guy is referring to Uebert, Angel, ED neZANU PF. As you all know, pane nyaya iri kutenderera pa social media whereby zviri kunzi ZANU PF vana Uebert Angels vana Panganai varakashi vari kutengesa gold kunze kwenyika vachidya mari vega, of which mari iyoyo yavari kutengesa naro gold imari ichifanira kuti tase idevelope Zimbabwe yese, asi havasi kuita izvozvo. Mari vari kutora vachiisa mumapoketi mavo. Nemo munongoziva vazukuru vambeya nehanda vashungurudzika zvikuru, vataurawo naivo vakadzikama vachitaura vachiti Mwari ndivo vanoziva. Mumwe munhu auya akati fear of the God is the beginning of wisdom. Pasi pane vanhu, kudenga kuna Mwari. Mumwe munhu akati kutonga zvechisimba kwakaipa, saka muchaita sei pai? Hatirarame nechigandanga, hapana kana anokumbira hupfu kumba kwako. Mwari ndewe munhu wese, garwe richadimbuka muswe rimwe remazuva, ndatenda. Mumwe munhu akati even Mugabe and Gaddafi used to say that one day is one day, all of you thugs will run away, ask Jonathan Moyo. Mumwe munhu akati remember kuna Mwari kumusoro uko, vanomubvisa zvausingafungire iwewe Panganai. Mumwe munhu akati shiri inozongofa. Mumwe munhu akati it shows the type of a prophet you are iwe Java. Mumwe munhu akati God will fight for his own, it's a matter of time. The last kick of a dying horse is very dangerous. Mumwe munhu akati the beginning of the end. Mumwe munhu akati politics is a dirty mind game. It has thrown a lot of people under the bus when they least expect it. However, God will do his will when time is right. Mumwe munhu akati nothing but God will fight for his people. Mugabe chaiye aipisa arichazezesa, but yakasvika nguva yekuzorora kwake. Mumwe munhu akauya akati kutonhodzwa kwachauruka, me singing to the greatest Zimbabwean artist of all the times. Mumwe munhu akati God will do it the hardest way. Mirai muone imi vana Panganai, vanhu veZANU PF, vana ED varakashi, hamusati maona. Mwari ndo vanoziva. Mumwe munhu akauya akati Mwari haasi wekumba kwenyu wangu, Mwari ndiye akaomesa moyo waFaro, saka zvichida ndiye atendera kuti tione huipi huri mamuri imi varume imi. Mumwe munhu akati tichaudza Mwari asina nhoroondo yekukundikana. Mumwe munhu akati hakuna munhu pasi wakachenjera kukunda mambo Jesu. Mumwe munhu akati how do you sleep at night naiwe Panganai uchiita zvese zvauri kutiitira izvi? Apa unozviti ndiwe pastor, unozviti uri prophet wekupi? Mumwe munhu akati we will sing and dance ibhosvo. Mumwe munhu akati ukaona kuzvikudza kwawanda, ziva kuti kunyadzisa kwaswedera. Proverbs. Mumwe munhu akati face inenge kushure kwembudzi, tichakubata tokumamisa miraone wePanganai. Mumwe munhu akati nguva ichasvika achasungika, kana nemi muchasungika zvenyu, mirai muone. Mumwe munhu akauya akati tichanamata Mwari mupenyu and say chisingaperi chinoshura. Mumwe munhu akati Panganai time is fast approaching, you will learn that Jehovah is not a ZANU PF guy. ZANU PF kingdom will collapse, watch and see. Mumwe munhu akati with my God not wekugadzira, muchazoripa zvogwadza, mirai muone. Mumwe munhu akati this time hakuna zvakadaro, iwe gara pasi, tip off utize. Mumwe munhu akati gara watiza,
hanzi this time hakuna zvakadaro, iwe gara watiza, ndiri kutokupa inonzi tip off. Mumwe munhu akati, you mean he is more powerful than our god here naye Passion Java. So ndo nyaya ngatauya nayo. It seems Passion Java vanhu vari kudedzera kuti anoshandiswa neZANU-PF because anenge achingosaidhira vana Uebert Angels achisaidhira ZANU-PF. Hapana munhu asingazivi kuti Passion Java munhu weZANU-PF anokampenera ZANU-PF, asi vazukuru vambuya neanda this time vazouyawo naivo vakadzikama vati Mwari ndivo vanoziva. Hapana zvatingaite kana iwe wakudedzera kuti Habvisike, haasungike, haakudike, unoda kuti isu tuita sei? Asi Mwari sezvo vari kudenga ndo vanoona zvese zvine zvichiitika, nekuti muri kubiridzira vanhu sei. Zvese zvinongoitika muno muZimbabwe guys, kana iri ZANU-PF hapana zvinoitika, nyange vakabatika vari pacorruption, lot of things zvine zvichingoitika muZimbabwe. Hapana zvinoitika kuvanhu veZANU-PF, vanhu vanosupporta ZANU-PF, vanhu vanokampenera ZANU-PF, of which is zvaitika mushure mekunge close to ma-elections. Saka vanhu vari kudedzera kuti voterai party inogona kuchengetedza vanhu zvakanaka isingabire Zimbabwe, because vanhu vachema. Tese tazviona guys, nekuti gold rachona riri kubiwa sei, mari dzachona dziri kudyiwa sei, asi hapana chiri kuitika muZimbabwe. Vamwe vanhu vadedzera kuti muri kugadzirisa nzira, munofunga kuti isi tinodya nzira here? Gadzirisai economy zvinhu zvinake kuitira kuti mhuri dzedu dzisasafe. So I don't know guys kuti munoti kudi. Thank you so much for your support. Please don't forget to support us muchishandisa super thanks. It means a lot. Tetikiitira kuti tigone kuti tipote chikupai content time after time. Thank you so much.